Ini ndauyawo kuzoyambira zvangu vanoda kuromba kuti siyanai nazvo, chisingaperi chinoshura uye nguva yekudya mari iyi idiki diki. Kutaura kwano ndiri kuenda kwamupfiga nebwe anytime kubva nhasi uno nekuti nguva yacho yatokwana. Nyaya yaita kuti nditaurewo nyaya yangu ndeyekuti mugore ra 2010 ndakaenda kunoromba kuMozambique asi n'anga iyi kuti ndiizive ndakanga ndatoudzwawo neimwe n'anga yandakaendera ikati haigone kurombesa asi ine munhu wainoziva anozvigona. Ndakapiwa madirections ndikasvika kumba kwen'anga iyi. Uchisvikapo unobvunzwa kuti unoda kuzoita bhizinesi rako sei saka inokupa mushonga unoenderana nezvaunoda kuzoita. Saka inini ndakati ndoda kuba ndichinyangarika. Paive nezihari zihombe hombe rakazara hurungudo type dzese tsvuku tema nechena asi dziri diki diki saka n'anga iyi yakanokora hurungudo dziya kwakuisa pasi zvikanzi ndinhonge dzeblack chete ndichimedza matombo acho anenge ari madiki zvekumedzeka asi dombo idombo rinongorwadza kurimedza ndisati ndamedza matombo aya ndakamwayiwa mvura ine mushonga kubva abaya padama nesimbi yakarodza ikabudikira kudama riri kuseri asi pain handina kana kuinzwa ndokuzoivhomora ndipo paakanditi ndinhonge matombo ndichimedza ndakamedza 7 ndikanzwa kuti hazvichade rechi 8 rakaramba kumedzeka zvachose ndiro raakazoti risvipe zvikanzi iri ndiro dombo rauchange uchishandisa mukufamba uchiita mabasa ako ese haufaniri kurisiya Matombo 7 ndomakore andakanzi ndinorarama ndichienjoya mari yangu uye matombo iwayo andamedza ndiwo anenge achindipa simba rekuita basa racho randinenge ndazvipira. Saka nyangwe ndakarara ndinogona kungonzwa kuti muka uende kunoba asi mhiko dzacho ndeidzi. Dombo iri ndiro richakukontrola pese paunofamba kana uchida kuba chawaona. Unorimedza iro haripindi mudumbu, rinogara pahuro. Nguva dzaunenge uchiita zvaunoita kana ukanzwa rave kuita movement wokasika kubva panzvimbo yaunenge uchiitira zvinhu zvako worisvipa. Ukanonoka rinogona kukuvhara mweya zvekuti unogona kutofa. Kana kuti rinobuda zvobva zvafumuka. Saka ndakazodzokera kumusha ndikatanga hangu kuba chero chandada pese pandasvika asi vanhu vasingandioni. Ndakatenga zvinhu zvakawanda zvakanaka zvokuti life yangu vazhinji vakandiyemura asi vasingazivi kuti ndezvenguva diki diki. Izvezvi izvi ndakutotanga kutokaunta kuti gore rino iri ndorandiri kufa. Ndibatsirewo hama dzangu kana paine vanokwanisawo kuchinja mhiko idzi because izvezvi ndine mhuri ndine mukadzi nevana ndoitawo sei veduwee apa vachiri vadiki apa gore rino iri ndiro rekupedzisira and n'anga iya iri kutotaura kuti hazvidzoreki.